Square say Muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kakukuya paninu channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingua garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Muri Zimbabwe takuigira inyaya ya a former Warriors goalkeeper Tatenda Mukuruva. Uyo kutambela chikwata chiriku United States of America. Mure Zimbabwe tafadzo abuditsa ma pictures na new girlfriend yake. Anova iye a white lady wamuru kuona pa picture ya Mure Zimbabwe. Ma pictures haya abaenda viral pa social media. Mure Zimbabwe vanu achidi Tatenda Mukuruva akaramba ne mukadzi wake wakatanga kudanana naye Mure Zimbabwe yes kusweetheart wake wakarora achiri kuno ku Zimbabwe. Ndofunga picture na muri kuona ero ndore mukadzi wacho wakatanga mukadzi wake kutanga anonzi Amanda. Saka vanhu vazotaura vakati aiwa vanhu vakarambana kare kare. Tatenda Mukuruva ashare ma pictures aya muri kuona ayo ne new girlfriend yake uyo ari based in United States of America. Zvina kuzopera mushe pa social media mu comment section vanhu vatanga kublaster tafa Tatenda Mukuruva vachiti aiwa dai aramba ane mukadzi wake wekutanga achiti zvichinzi avo vakadzi vachena vanorova munhu mari mune Zimbabwe. Ndofunga takangoona ana Tenda Indoro, the likes of ana Tenda Indoro pavakaenda ku South Africa vakachinja vakadzi akasara asina chinhu. Saka ndozvachitaurwa nevanhu mucomment section mune Zimbabwe zvichinzi ngaachenjere kurohwa mari ne white lady uyo mune Zimbabwe. Inyaya yatatakuigirai muzuva ranhasi, tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section mune Zimbabwe.